Zita rangu ndinoitwa Joyce Matara, ndinoshanda kuNASCO. NASCO yakamirira maorganizations evanhu vakaremara. So nekumwe kutaura tinoti NASCO umbrella organization yemaorganizations evanhu vakaremara. Tine project iri kusupportwa nesite savers inoitwa iyo economic empowerment. Economic empowerment ine mativi maviri. Rimwe divi nderekuona kuti vanhu vakaremara vane maqualifications vawaniswa mabasa, then rimwe divi nderekuona kuti vakaremara vakwanisa kutangawo mabusiness anobudirira, zvichireva kuti vanofanira kuwana mukana wokuwana maloni ekuti vakwanise kutanga mabusiness avo, vagozowaniswawo mhuri dzavo kurarama, vagokwanisa kuendesa vana vavo kuchikoro. Naizvozvo pari tiri nhasi nguva inoi tine gurupu revanhu 50, ndova gurupu rechitatu kunge richitrainwa mune kuburikidza neyatinoti Accenture training. Accenture training iyi yakanangana nokuwanisa vanhu vakaremara vari kutsvaga mabasa maskills akafanana nokuti vanofanira kunge vachigona kunyora maCV, atingati maCV anowanisawo basa ari attractive, uyezve kuti vangazviguruma sei kuti kana vakuenda vachedzwa kumainterview vanopindura mibvunzo sei, vanosvika sei, vanopinda vakapfeka zvakaita sei. Zvese izvozvo zviri kuitira kuti vave marketable kana vange vadedzwa kuinterview vange vachikwanisawo kunokombita zvakafananawo navamwe. Saka pari zvino vari kutrainwa, asi vachazoenda futi vachishandisa, vachasupportwa nedata zvokuti vakwanise kuenda online vachinopedza macourses avanofanira kunge vachiita, macourses akasiyana siyana avanofanira kunge vachiita. Kana vazopedza vowaniswa certificate iroro vachazoridzosa futi kuDeaf Women Included kuona kuti vapedza makosi, kuitira kuti kana taakunowanawo makambani atinenge tichiapurocha kuti vawanise mabasa vanenge vakuziva kuti vanhu vakapedza makosi vangani. Saka isusu seNASCO tinoendawo mberi, isusu basa redu seNASCO nawo tinofanira kunge tichienda kunosangana nemakambani akasiyana siyana tichivataurira nezveurongwa ihwohwo, uyezve tichivadzidzisa kuti chii chinonzi disability, chii chinonzi urema, uyezve vangaita sei kuti vave confident kuti vagone kutorawo vanhu vakaremara pamabasa, vachizoshandawo savamwe vashandi, vachivabatawo sei kuitira kuti vave comfortable kushandawo vachizoprodusa maresults akangofananawo neyavamwe vashandi. Vakaremara kazhinji nokuda handingati hutsinye hune vanhu, manegative attitudes avanosangana nawo handingati hutsinye, asi kuti inyaya kazhinji yokusaziva kuti munhu akaremara tingamubata sei. Uyezve vakaona munhu akaremara akauya vanofunga kuti yatova an additional cost, zvinodhura kunge uine munhu, yeti production ichazoitwa nomunhu iyeye akaremara inogona kuupseta even macost anenge aitwa ekuita maadjustments okuti munhu akaremara akwanise kunge achishanda pabasa ipapo. Saka kuwaniswa kwamabasa kwevanhu vakaremara kunotinetsei pari zvino. Tinoona kuti it's only about 1% yevanhu vakaremara vari productive age vanowana mabasa. Nenyaya iyoyo yokuti munhu akangoenda kuinterview akaonekwa uchiuya newheelchair vanhu vanobva vatoona kuremara, havasi kuona ability nemunhu iyeye. Saka ndo zvimwe zviro zvavanosangana nazvo kuti maenvironment avanofanira kunge vachinoshandira acho, nharaunda dzacho dzinenge dzisiri accessible. Inoreva kuti panenge pachifanira kunge paine ramp, panenge paine masteps, panofanira kunge paine lift, panenge paine masteps, nezvakawanda zvimwe zvinenge zvifanira kunge zviripo zvokuti vakwanise kushandisa zvinogona kushayikwa. Saka mozoona kuti vanhu vazhinji vanenge vari vachitya manje kutora vanhu vakaremara kuti vange vachivaita maemployees. Saka vanhu vakaremara vane dambudziko rakakura kuti vawane mabasa kana takatarisa kune tichivafananidza nevasina kuremara, mikana yavo mishoma.